Master, the tempest is raging, the billows are tossing high. The sky is overshadowed with blackness, no shelter or help is nigh. Carest thou not that we perish? How canst thou lie asleep, when each moment so madly is threatening, a grave in the angry deep? The winds and the waves shall obey my will. Peace be still, peace be still. Whether the wrath of the storm tossing, or demons or men or whatever it be, no water can swallow the ship where lies the Master of ocean and earth and skies. They all shall sweetly obey my will. Peace be still, peace be still. They all shall sweetly obey my will. Peace, peace be still. Master, with anguish of spirit, I bow in my grief today. The depths of my sad heart are troubled. Awaken and save my prayer. Torrents of sin and of anguish sweep o'er my sinking soul, and let perish I perish, dear Master. Oh, hasten and take control. The winds and the waves shall obey my will. Peace be still, peace be still. Whether the wrath of the storm tossing, or demons or men or whatever it be, no water can swallow the ship where lies the Master of ocean and earth and skies. They all shall sweetly obey my will. Peace be still, peace be still. They all shall sweetly obey my will. Peace, peace be still. Master, the terror is over. The elements sweetly rest. At sun in the calm lake is mirrored, and heaven's within my breast. Linger, O blessed Redeemer, leave me alone no more, and with joy I shall make the blessed harbor, and rest on the blissful shore. The winds and the waves shall obey my will. Peace be still, peace be still. Whether the wrath of the storm tossing, or demons or men or whatever it be, no water can swallow the ship where lies the Master of ocean and
be still. They all shall swiftly obey my will. Peace, peace, be still. Kwazivai vadiwa vateereri nevatariri vedu, tinoda kukuchingamidzai kuchirongwa chedu Virtuous Woman, apo patinokurukura nyaya dzemadzimai. Tinokurukura nyaya dzakasiyana siyana, dzimwe dzinotibata mukurarama kwatinoita kwezuva nezuva, dzimwe dzinotibata mukati memamarriages edu, mukurera vana nemukuita zvakawanda wanda. Donzvo redu pachirongwa chedu chino ndechekuti mudzimai wose ararame achizadzisa izvo zvaakasikirwa naMwari. We want madzimai ese kuti aexcel in their God given purposes dzamakasikirwa kuti muzadzise pane rino pasi. Asi mukurarama kwatinenge tichiita umu tinosangana nezvinorwadza, zvinoshungurudza nezvimwe zvinoitika zvinokwanisa kutitadzisa kuburitsa icho chinangwa Mwari chavakatisikira pane rino pasi. Mukati mezuva ranhasi tine nyaya imwe yakatiomei, ine pfungwa dzakawanda wanda dzakasiyana, yatiri kuda kukurukura nezvayo, yatiri kuti kugarira vana. Nyaya iyi haina one word answer, haina zvinhu zviri straight forward zvatingangoti ya, asi ndinodaira kuti vadare vatinavo mukati mezuva ranhasi vachatibatsira kutambanudza nepatinogona pese kuti nyaya iyi ibatike. Ini ndinonzi Dr. Alaisa Miriri, ndiri maimufundisi. Regai tichingamidze vadare vatinavo pano kunyaya yatinayo. Regai nditange nevari kukona uku. Thank you so much, Dr. Alaisa Miriri. Ndinoitwa neTsairi Sinamodzi. I'm a family therapist and I'm also a clinical social worker. Ndokutenda inekuva pachirongwa. Tinoda kukutendai, zvakatikoshera kuti tive nemafamily therapist mukati menyaya dzakadai dzinotiremei kudzikurukura nezvadzo. Kwazivai vatariri nevateereri, ini ndoitwa Mai Mafanuke, ndiri chartered accountant by profession, asi ndinofarirawo kugara tichitaurawo nyaya idzodzi dzinoti affecta mukati medzimba. Ndiri gogo vane vanavo vazukuru uye ndine vana, so I am hoping kuti nhasi patiri kutaura nyaya yetopic yedu iyi tichakwanisa kubatsirana. Tinoda kutenda Mai Mafanuke. Zvakakosha kuti tive ne madzimai echikuru vane denhe reruzivo, through experience, through kuonawo zvizhinji zvavatoona mukurarama imomo zvinotibatsira pakukurukura nyaya dzedu idzi. Ini ndinoitwa Rwarashe Sengwe. By profession I'm a chemical engineer. Ini ndofarira hangu kutaura, ndauya ndiri muyouth ndichange ndichitaura hangu side revana panyaya yekugarira vana. Thank you very much Ruva. Kashoma dzimwe nguva dzekuti uwane vana vanoda kuburitsa kutaura panyaya idzi, munozva inyaya dzinorema, asi waita zvakanaka wauya kuti uzoburitsawo side revana. Dzimwe nguva patinoita madecision sevanhu vakuru tinokanganwa kuti tine vana mukati memhuri iyi, and impact yazvo kuvana inenge yakamira sei. Saka tichamiririrwa naRuva ari pakati pedu. Kwazivai vadiwa vateereri, ini ndinonzi Sandra Manomano, ndiri mubiki Ketara. Ndiri mai vane vana 6, ndane muzukuru wo1. Ndoda kutenda Mwari. Nyaya iyi yekugarira vana tauya kuzonzwa kuti tobatsirana sei kuti tidzidze uye tigobatsirana kuti zvinogarikika here kana kuti tinongozvitaura izvo zvisimo mukati mekurarama. Tinoda kukutenda. Yes, mavanzwa Mai Manomano vati vanobika, vanoda kubikirwa muchato iyo yatiri kuzoti mugare muri muchato imomo. Mai Manomano vanobika. Kwazivai vateereri, mufaro wangu kuva pakati penyu zuva ranhasi. Ini ndinonzi Gogo Neli. Ndiri gogo wevanhu vaviri, vazukuru vekuwana wangu nevazukuru vekuwana wewana wangu. Mufaro wangu kuti nditaure pamusoro pekugarira vana semunhu akambenga ari former teacher. Ndinozvinzwisisa, ndakazviona. Ndodaira kuti Mwari achatibatsira kuti tibetserane mukati mwenhaurwa yanhasi kugarira vana. Gogo, ndibatsirei zvakare, mane makore mangani mumarriage? Mumarriage ndane makore anokwana kuita 58.
saka munogara ndirimo saka munogarika munogarika atatichikurise makore agomba munogarika kuti 58 years gogo varimo mumarriage kwete kuti zvinhu zvanga zvichingotserendenda no zvikatotserendeka hazvifambiki zvikaserendendeka hazvifambiki zvinofanira kuti zvimboita zvichikanganisika. Alright, ngatichiendei panyaya yedu iyoyi yekugarira vana gogo totanga nemi. Kana tichiti kugarira vana tiri kuti kudii? Tiri kutaura kuti mukati mekurarama kana paita wanano baba namai kubvira pamusikana nemukomana warorana they expect kuti vanofanira kunge vaine vana. Even community ino expecta kudaro. Kana ma-in-laws vanokuti anga pachiita vana vaya vapo obvious munhu wese anofara but kana zvakunzwa kugarira vana iwe wagara uchingoita vana wagara futi uchigara nevana vacho patova nenyaya yapo ndeyekuti hapasi kuchaita sematangiro ewanano. Saka kana pangoshayikwa katangiro ikoko kezvaa zvakaita zvinoreva kuti hamusisina mufaro wekutanga. Zvinogona kunge ari baba wasi kuchafara kana kuti mai wasi kuchafara. Saka kagariro kaipapo manje ndechekutaurisa manje mapudzi vakapiwa naJehovha kuti vana chipo chinobva kuna Jehovha ndosiya here kana kuti ndoita sei. That choice ndiyo inonesa mukati mevabereki. Baba vanogona kuti ndakutogarira hangu vana vangu pano, mai voti ininika zvakoka handichazvikwanisi but ndichagara pano nekuti pane wana wangu. Ndio kunozi kugarira vana ikoko. Wagara uri nguri kugara nekuti pawana waripo. But kana wakuzozi mai ava vakugarira vana kutaura kuti hazvisina kumira kuti zvakanaka sematangiro ezvakaita. Alright. Kuti pavaviri ava rudo rwavanga vainarwo. Yes. Harisisiri sepe mazuva ekutanga. Chakuvabatanidza harisisiri rudo asi vana. Zviri kutaura gogo nelizvi ndizvo zvechaizvo nezvamataura maimufundisi. Chinhu chiripo chinonzi rudo pavaviri apa hapachisina. Pamwe rwanga ruri kumbori kuna baba vachitraya kugadzirisa nekuona kuti vabva vaona kuti kuti mumba umu ndirambe ndinavachera ava izvi zvabva zvaita sei, zvabva zvaramba. Saka chandaa kungoita pamwe ndibaba vari kushungurudzwa, mai vari kurara usiku votomutsa kuti manga mati tatorara 2 o'clock mukaitipedzese nyaya iyai. Mangwana nyaya iri kuda kuitiwa sei. Baba ona kuti idi izvi kaizvi ndakapiwa mukadzi anoita sei anokakavavara uya akarewa mubhaibheri ndo wandinaye. Asi apa hapasina chani chaita kuti ndibude nditi ndivasiye nemhuri. Zvichaiti. Saka chiregerai pano ndingogarira ndingogarira vana. Asi rudo nekunge vanhu muchiri pamwe chete hapachisina. Pamwe muri kungogarira pfuma. Maakugarira pfuma kuti pfuma yatinayo iyi kuti tichisepareta tizomva tanozonochinja futi handei tinochinja because pakurambana zvinhu zvakawanda zvinoita sei zvinoitika. Saka munozongopedza moti chiregai tichingogarira ndichingogarira wedhi rinongoshandiswa in brackets vana. Taakungogarira vana. Kuna mai pamwe vari kuti isusu ina handisuda kuzoona vana vangu vachisafiswa. Kana kuti baba voti mai ava vanogona kuzonza boyfriend handidi kudaro. Saka chiregai ndingogarira hangu vana vangu. ndinonguvawo futi pamwe panonzi munhu ari kuti ndiri kugarira vana. Panogona kunge zvangoitika kuti maybe one spouse pamwe ndiye ataridza kuti asisina rudo. Umwe spouse uyu ari kuda umwe wake ari kutarisira kuti maybe one day spouse yangu inogona kuzochinja omai tikadzokera back kuposition yatati tiripo kutanga. Saka anogona kudisaida kuti while achiti ndigere pano ndichichengeta vana at the same time ane hope yokuti
murume wangu one day zvinhu zvichadini zvichafamba zvakanaka uye zvinogona kuitikawo futi even on the other side isiri just a wife it can also be a husband anenge akatarisira kuti chi maybe one day mudzimai wangu uyu anotaridza kuti rudo rwake rwatobva kwandiri asi tine vana vatinavo pano ininiwo kuti mudzimai wangu ndichiri kubuda asi iye hake ndiasachadi asisandidi saka ndinogona kugara ndichichengeta vana asi ndakatarisira kuti maybe one day mudzimai wangu achazondidawo futi sezvakudhara saka kugarira vana kwacho kunouya in different ways kwozoita vamwe vanenge vatoona kudoti you know what pakati pedu isusu nini neweka taedza madifferences atinawo hachagadziriki aya vobva vatogara pasi voita kutobvumirana kuti asi even though tisasadananira asi tine vana zvatine vana ava toda kukudza vana vedu zvakanaka vari muenvironment yakanaka saka ngatichigarai pano iwo hausi kuita maboyfriends nehandisi kuita magirlfriends tiri kugara tichichengeta vana vedu kuti vana vedu vasaita confusion vobvumirana vogara mumba imomo like their husband and wife but vachida kungochengeta vana vavo chete kusvika vana vavo vakura saka ndiwo madifferent cases andinogonawo pasi example kugarira vana pane mavhauzi mamwe andakaona pasocial media pa vanhu vanga vari pamuchato mukadzi wacho achiti hanzi kana rudo rwako rwapera wozohotspota kune rwangu zvino vamwe wacho haasi kutoda kakahotspoteka kwacho nekuti akuri wanda kunde kubwa ndinoda kuti mundijekesera apa patiri kuti vanhu 2 ava vanogona kusvika pakuwirirana kuti isi hatichadanani ngasi ngatichingogarani mumba imomo mune muchitogarika zvakanaka here vanhu vachinyatsoziva kuti isisu hatichadanani uyu vachiri kuitirana majutis here emukadzi nemurume kana kuti hapasisina majutis emukadzi nemurume zvinodhatifa with some people vanenge vasasadoite madifference vasasadoite majutis emukadzi nemurume asi vachingogara pamwe chete vachitoza pamubhedha pamwe chete vachitogara pamwe chete vakutobvumirana kuti this is what we are going to do vamwe vanobva vaseparata mai vakunorara kune imwe bedroom baba vakunorara kune imwe bedroom but vanobvumirana kuti hapana ari kuunza boyfriend muno kuti ari kuunza girlfriend muno asi kunze havo vanogona kunge vachiita vanogona kunge vari kuenda vachinosangana nevamwe vatodecida kuti is not happening in this house in the presence yevana vedu because vanenge vada kudecida kuti chi vana vedu toda kuvakudza nenzira ine maprinciples avanenge vabvumira allright yes alright ndingangoda kuwedzera pane zvataurwa nanamama kuti muchaona kuti while we look at patinotarisa chinhu chinonzi wanano kana kuti marriage it's built on emotional attachment and connection it's an emotional relationship as well but muchaona kuti pane mamarriages ekuti panosvika pakushaya emotional connection mukati memarriage hapasisina that emotional attachment or people can actually emotionally cut off from each other maybe because of different factors then they emotionally cut off zvekuti changosara wangova ubaba neumai hwezita but that emotional relationship yekuti mukadzi nemurume vane rudo vane kubatana pakati pavo hapasisina so once there is an emotional cut off between the two spouses changosara ipapo kugarira vana because zverudo chaizvo nezvemarriage chaiyo chi hapachisina so ndezvimwe zvinozoita kuti vanhu vachingogarira vana and you find kuti sometimes vanozokwanisa kuchifulfill all those emotional needs outside this marital relationship zvekuti maneeds aya ari emotional akufulfillwa kunze aya akufulfillwa kunze or on one part akufulfillwa kunze mukati memba hamuchisina so at the end of the day munhu angova nemunhu uyu not because they have any emotional attachment but zvangova zvekuti chi upenyu huchingoendeka so ndo mamwe masituations anoitika so muchaona kuti once pakashaya that emotional relationship mukati memba hapachistorina marriage yatiri kutaura nezvayo rangova zita o rangova dene zvaro but quality yemarriage yo kana kuti yerelationship iyoyo hapasisina ndo zvamunozoona kuti vanhu vanogarisana makore akawanda but muchiti mukatovatarisa mese munotoona kuti apa hapana zviripo in terms of kunyatsonzwisisana nekuwirirana pakati pevaviri ava zvekuti even vana ari mukati memba vanogona kusvika pakuzviona izvozvo and in such situations ndo patinozoona vanhu vachigara even for the longest time mukati memarriage but then at the end of the day musi unobuda mwana wekupedzisira mumba maybe nekuroorwa kana nekugraduate kana nekuenda kubasa or abroad marriage inobva yadini yaparara kuzi makore ese anga akagarira vana kuzi unoza kune vamwe vanhu vekuti unoshamisika kuti
kuvana vangori married for 35 years muzonzi varambana unoshamisika tine friend yangu aitaura zvekuti sekuru nagogo vake varambana wani komanga machembedzana zvakanaka wani ko zvadii mani 65 mani 70 but vanhu vaiziva kuti munomba hapana chichirimo takangogarira chinai takangogarira vana wosvika palevel pekuti kana vana vangosvika pavasvika inini handisisini ndakubuda chii chinoita kuti vanhu vasvike pekuti ngatigarirei vana chinogaririsa vanhu vana dzimwe dzenguva handinewe ndakataura naye wendakasangana naye ari kugarira vana vake akaite kuti agarire vana ivavavo my-in-laws wabereki wemurume because murume ndiye akabuda mumba akati inini handichazvigoni zvepano saka vanga vanewana 4 saka iye akanga atori ini ndakubudawo ndakudini hangu ndosiya wana pano zvikazai nemi-in-laws iwe uchatogara pano kugarira chini vana vako uye abuda muregedzi akada kutaura kwandiri kuita nanhasi ndo zvakaita but maiva ndichiataura ndichivabvunza kuti zvanga zviri nyore here kugara zvikanzi ndakaita basa rese remunofunga rekuti ndichengete vana ivava vari 4 kushandira mudzimba kunotimba maricho kutengesa whatever ndichingotarisa vana vangu but munhu akaite kuti ndigare pano chaizvo vabereki vemurume wangu and vakabva vati hatisi kuda kuti unoloja kana kunoita tenedi samwe uchagara pano newazukuru wedu kusvika zvanaka and baba namai vakatoshaya saka ndiye atori papi ari pamba ipapo but murume achipo ndati zvakabuda okay akabuda akasiwa pano wabe but iye zvino izvapo tachimbototarisa wake kuti vana vari sei but hapasina zvekuti murume nei nemukadzi kana vakati kana hama dzacho kana vana tete vese vanoziva kuti ano uyu akabuda but akagadza murora pano ndibaba sekuru amwene nani naatezvara saka ndo mamuri kubvunza kuti chinoita kuti vanhu vagarire chii chimwe chachinoita kuti vanhu vagarireka stigma munoziva vanhu vakangozive kuti munhu vakaenda uyu ende havadi kutsvaga munoziva kuti nyaya dzinonakidza kutaura ka vanongotaura kuti amai wacho vanga vachia amai wacho vanga vasikagari zvakanaka apo haregerai vadini vaende baba avo kana kuti kudini unogarira vana kutya kuti maiwe ndikabva pano zvichazodini ini ndanga ndine basa rakanaka kubasa kwanguko kana kuti ndanga ndiri mudzidzisi akanaka kana kuti basa rako unorikoshesa zvekuti kana wazotaura nevamwe kuti imiwe ndakabva pamba beta ndidini ndigarire chimwe chinoita isu wakuru tinopesvedzera kuti no handi wakatanga kuona nhamo iyoyo kune wakuru isu kona tichigara tikuchena kudari izvi kuita 58 years mumba hazvanisina kunaka saka waiwe wati une makore mangani 7 aiwa uri kutotanga ndizvo zvakaita gara wozoona mwana akuita depression mwana kana kuzviuraya kuti ndinoenda kupi mai wangu nababa wanoti ndigare panapa saka ini handichagoni kuzvigara saka isi wakuru kana kuti community kana kuti chechi chaiyo unode kuendawo kuna mai mafanuke ndibatsireyo kuti aiwa kwangu zvakange zviriko but ndakashingirira saka ukango wangodaro hapana chakaipa zvendambotaura zvepekutanga kuti vanhu kana yachinja ndo panozi kugarira vana and ukaona munhu akunotsvaka help kuna someone kuti ndibetsereiwo munhu iyeyo anenge atova pamberi pekushupika mukati mepfungwa mentally ndizvozvo yes thank you gogo yes it can just be munhu atoita a deliberate decision anozvitarisa ozviona kuti inini panopandiri baba vari panopamba ndivo vari kutipa mari yekuti kuti vana vangu vakwanise kuenda kuchikoro vaite upenyu huri nani baba avo ndivo vari kukwanisa kuita sei kuzvisaplai kumba kwangu kwandinobva handina hazvo hanzi kana kundichengete inini wacho handina kuenda kuchikoro mari yacho yokuti ndikwanise kuti ndichitora vana 8 vatazvara panapa kuti ndinovapinza chikoro vaite upenyu huri nani hapana saka anenge atasaka donadoti the best solution yekuti ini nditogara pano zvose zvandii ndichikwanisa kuti ndingotiwira zvandiri kuitirwa nomurovoyo ndotongo
ndinongotivira ndiri pano kuitira kuti ndiite sei Ndichengetwewo. saka vamwe vacho vanogarira vana because of a deliberate decision yanenge aita Isina And influence hazvirevi- from others. and hazvirevi kuti mumba macho panenge pasina kubatana nekuwira nokuita maemotional attachment vanenge vaitoita carry on life as usual but zvakarwadza zvacho zviripo zvachimurwadza mukati memwoyo zvaanoitirwa zvacho zvitomurwadza Zviripo. but kuita a deliberation yokuti ininichi ndiri kuda kugara ndichengete vana vangu vamwe varumewo oonawo reason yake kudecida kuti ano ini ndakazvipira muupenyu hwangu kuti handidi kuita vakadzi vaviri kana vatatu uyu mudzimai wangu wandinayo ndiye wandakaita naye vana ane vana vake 8 vatakazvara kunyangepo zvaari kuita zvacho ndisiri kuzvifarira inini ndichagara pano ndongoita carry on because ndoda kuti vana vangu vakure nenzira kwayo nezvana ndakasvipawo mastandards saka zvimwe zvacho zvinoitwa because people have just made a deliberate decision ndizvozvo ndakaona vamwe vachitaura vachita iwa zviri nani nditambure ndiri murange rover ndari kuti ndikabva buno murange rover ndonotanga kunokwangwaya uku ndatopuri kumwe imwe level yekukwangwaya kukwangwaya ndine zvikwanisiro zvakanditenderedza kuri better than kuti nditi ndakusiya zvikwanisiro ndononhonga svosve nemuromo ini ndisiri kuzoafodha saka munhu anobva atongodecida kuti chimwe chii chinganyanyondiwana izvo zvekunzi murume ari kuita achidai amen tinongozviona so long ndiri mucomfort Alright, ndingangoda kuwedzera kuti muchaona kuti zvakare chimwe chinokonzeresa ndichiwedzera pambotsaurwa nagogo muchaona kuti society yedu yatinorarama mairi neculture yedu nekamusocializiro katinoitwa within the African context kunotocontributawo zvakare panyaya dzekugarira vana sesu vanasikana kana tichirerwa tichikudzwa tinotorerwa tichikudzwa onzi kana wakura ozoita musha wako ozodini endi mukutorerwa kwatinenge tichitwa sevanasikana tichitoudzwa onzi nyatsogona kutsvaira nyatsogona kubika ndokuti usanodini usanorambwa kumurume ndokuti usazonodzoka kumurume so tiri kutorerwa nekukudzwa ine environment iri kukudza kuti une kwarifanira kuenda wonogara unofanira kuenda unogara no matter what kudzoka ende soko riri mazviri nderekuti kudzoka is failure so nemhaka yekuti tinenge tarovedzerwa kunzi kudzoka is failure we will do whatever it takes kuti tirambe tiripo so that tisadzoke nekuti tikadzoka tinonzi taita sei nai takundikana so muchaona kuti pane pfungwa yekunzi kudzoka kukundikana saka munhu anogona kutofiramo nedepression kana kutoita suicide arimo kana kutorohwa kusvika pakuurayiwa ozobuda mubox anototi zviri nani ndibuda hangu ndiri mubox chero ndisina kuita sei ndisina kunge ndadzoka saka munhu anogarira vana regardless of zvaasangana nazvo ingave physical abuse ingave emotional abuse ingave infidelity yakaita sei nemhaka yekuti ari kutya kunzi akundikana marriage then muchaona zvakare kuti society iyo imwe chete yandiri kutaura nezvayo nemhaka yethis kind of thinking inostigmatiza chinhu chinonzi kubuda muwanano kana kuti chinhu chinonzi divorce so muchaona kuti nemhaka yekuti chinhu chinostigmatizwa chisingagamuchiriki mukati menharaunda mukati meukama mukati memachechi nedzimhuri dzakasiyana-siyana munhu anongogara kuti zviri nani ndigarire vana because ndikazobuda muchaona kuti musociety mutori neeven malabels anopiwa vanhu vakasiyana-siyana vamwe vanoti mareturn soldier vamwe vanoti mam1 vamwe vanoti mam3 vamwe vanoti Vana, pane mashoko akasiyana-siyana ane kakunyomba nekushoropodza anozopiwa vanhu vanenge vakasiya michato yavo so anotoda kuti zviri nani ndigarire zvangu vana pane kuti ndigofamba ndichinzi ndiri return soldier pane kuti ndigozonzi M1 M3 kana kunzi Vana so zvingori nani ndiite sei nai ndigare so people are afraid of mastigmas akadaro nedzimwe nyaya dzakafanana nekuzongoti pane mamwe ways of thinking arimo mukati mesociety ekuti munhu wese akadzoka kumurume maybe ane kachipfambi kana kuti ipfambi munhu wese asiri pamurume so ndo zvimwe zvezvinhu zvinenge zvotyirwa nevanhu kusvika vati zviri nani you know what ndiita hangu nhamo yekugarira vana pane nhamo yekusangana nezvakadai and even masocial media vanga muchataura maimbiriri munewo masayings anenge arimo mumastreets vari mumastreets anenge achiti its cold out there kwauda kubudawo kuchienda vatori kunze ikoko vari kutodai vapindawo iwe uri kuda kutosiya so all of these things end up zvaakucontributa mukati mekuramba vanhu vachigarira vana some people vanostay simply because of the fear of their unknown kuti ndikazobuda muno muchijodini anenge atoriwo nemafears ainawo so the fear of unknown make other people also make those decisions and uchitongoti the devil I know
is better that yatisingazive kuti kumberuko ndikazobuda muno ndichazoendepi ndinonosangana nezvino kana uno nhamo yangu yemuno ndaiita sei ndaijaira kana kuri kurohwa kana kuenda kwaari kuenda but achazongodzoka nyange akapedza rimwe wiki asipo achaita sei achadzoka ini ndanchida kuti ipapapa pari kutaurwa chimwe chihombe isusu tisu vemhuri vanokonzeresa kuti munhu ati regai ndigarire chi vana vangu anouya zveshuwa. Mukati memhuri yangu maimbiriri ndaita dambudziko rakadai, sekuru venyu vari kudai maimbiriri vobva vati naimbuya moda kuendepi? Izvozvo chete ndewe mhurika ndainaona anombonotaurira kune vesangano ndobva ndepekutanga veduwe zvamunoona kudai izvi banga rinotorara riri pasi pepiro. Ndinorohwa, ndinosvika pekurohwa pekuti chero vana vakuita sei vakutozviziya. Ini hangu ndanga ndati ndiite sei ndidzoke, imwe vamati uda kudzoka pai kuti zvigodii, ugotinyadzisa wogarira izvozvo. Unopedzera wati chiregerai ndingogara hangu mumba macho, asi mumwoyo mako usisina rudo rwakatoperaka. Kana uchirohwa, kana pane kurohwa kwokuti unotoroverwa kumadziro, vana votobata musoro kuti mai vakuita sei vakufa. Mai vauzongobuda imomoti aiwa kune vana, nyararai vanangu zvichapera. Haminoti dedhi wako mazuva ano kwaane language iriko, mweya yetsvina, mweya yemadzinza. Ndezvekwana baba wacho izvi zvaiitika, uyai regai tinamati, wotogara. But pekupedzesera pacho uchatosvika pakufa uri pai urimo. Wani chimwe chacho waakutya kuti kurohwa kwandiri kuita uku, nekuti paunenge uchirohwa vana vanobva vathreatenwaka. Mukangosvika padhuze ndiri kukurovai, ndiri kukuurayai, saka unozongoti saka ine ndikabuda. Unenge wakatoudzwa futi pauri kubuda panapa uri kusiya vana vani vangu, unosiya vana vani vangu, haubudi nevana vangu, hauendi nevana vangu, hakuna kwaunoita sei. Apa wataurira vekumhuri kuti vekumhuri vamirewo newe, hapana. Saka unozongoti regai ndigarire chi, regai ndigarire vana, uchitarisa masika aunenge uinawo. But wotongoti regai ndigarire mwana. Ndiye uya ambotaurwa kunzi vachingopedza gotwe richipedza kugraduata kana kuti achirorwa, unobva wati pamwe baba vakanga vazozviregera vadzora mwoyo wavo, but wochiti pandakashanda pakaita sei pakakwana. Achipedza kukurova juti raumai unoriita kunzi muda kuramba muri kusipa ikoko, uyai kuno. Haana paachamboti sori mudzimai wangu, ndakurohwa handizivi chachakubata, juti rako unoita sei unofanirwa kuruita rweumai. Saka panongograduata uyawo kupedzesera zvaita sei zvaringana nenuwo, regai ndiite sei, regai ndiende. Aiwa, hano iyo ndoda kusaputa zviri kutaurwa, iyo isexual abuse iyo yekuti warova munhu wopedza wamuti emotional. Takambobva kuitaura I think pamavhiki apera takataura zvesexual abuse tichitoburisa kuti izvozvo, asi kune vamwe vanoramba vakangoita sei vakangogara achingoita. Maybe ndoda kuti netsai mutibatsire. Pane imwe inonzi trauma bonding yekuti munhu uyeye ari kukurova achikuita sei, ndiwe maybe itsanangurenoswedera pedyo. Alright, thank you so much Dr. Mbiriri. So muchaona kuti vanhu pavanotarisa nyaya dzekugarira vana, vanhu vanongotarisa kazhinji mareasons ari social, ma-social cultural or socio-economic issues, kuti it's because munhu haana kwekuenda, munhu haana mari yekuzviriritira. But patorinewo mamwe mareasons ari beyond what generally meets the eye. Because patinongotarisa isu sevanhu tinongotarisa all of these factors dzatataura, but muchaona kuti mukati menyaya dzekudhila nemufungiro unoita vanhu, tichitarisa psychology, tichitarisa mental health, muchaona kuti tine kamusikirwo katakaita nekamushandiro kanoita pfungwa dzedu sevanhu. So muchaona kuti pane imwe yatinoti trauma bonding. So muchaona kuti munhu paanogara nemunhu ari abusive, zvikuru sei munhu ari very emotionally abusive and even physically and all of these other types of abuses,
munhu akagara nemunhu anomuabuser or who is causing emotional and psychological harm to them, over time munhu iyeye anosvika pakujairira that abuse and that harsh treatment to the extent yekuti anopedzisira atofoma a bond nemunhu ari kukonzera that pain. So panopedzisira pacreatika yatinoti isusu trauma bond. And once tane a trauma bond between the abused and the abuser, trauma bond can be very strong zvekuti haridamburike zvekumhanya. It's very strong zvekuti munogona kudomuudza kuti unoda kubuda waremara here, agoramba arimo, mugozvishaya kuti zviri paiko, mugoshaya kuti kupusa waiko, mugoshaya kuti inga zvaanozvishandira wani ndichatad accountant, inga zvaari engineer wani, inga zvaari empowered, chii chiri kuita sei nhai, chii chiri kunetsa. So it may not be about the finances, it may not be about the family, it may not be about the society, but it may be about the what? The trauma bond. So these are psychological processes dzinoita sei dzinenge dzichiitika over time munhu achibonda naabuser. And again maabusers aya ane matactics akawanda aanoshandisa. Mukarangarira mavhiki akadarika kumashure patakambodiscussa nyaya dzeabuse, I think ndakambotaura pataitaura nyaya dzeemotional abuse tichiti maabusers aya vane matactics akasiyana. For example, I think ndakambotaura nyaya yevanhu vanonzi manarcissists, you know, and so on. Pane manipulations dzakawanda dzinogona kushandiswa to hook the victim. Zvekuti victim uyu haagoni kuita sei nhai, haagoni kuenda. Imwe example yezvinogona kuitika, we have manipulation techniques anoshandiswa nevanhu vari abusive kusvika pamaextents atiri kutaura iwaya. For example, tine imwe yatinoti love bombing chaiyo inoitwa nevanhu vakadaro. So anogona kunge achikushungurudza zvekuti unosvika pakuti you know what, izvi handichazvikwanisi, zvirege ndichesei zvangu nditute twangu ndiende, kana kuti you know what, pana pachangosara kugarira vana. Then uchiri in that frame of mind, this person is able to read kuti ndopa wave apa mupfungwa dzani, mupfungwa dzako. So what do? They can just love bomb you. Obva angoita semunhu achinja, so otanga kuita seanokuratidza rudo, seanokudini dini. Then again you start revisiting position yani yako kuti you know what, ndanofunga pane mweya wangu wangomubata, kana kuti ndinofunga pane zvanga zvangomuvhiringa, you know. So because ari kuitwa inonzi, tinoita again pane imwe technique inonzi bread crumping inoitwa nevanhu vakadaro again. Anopota achikuti kana aona kuti waapa point of no return okudropera tumabread crumbs, so tungave tweaffection, tungave twemari, tungave zvinongoita kuti ufile kunge ari kukuda. Then that moment yawakufila kuti ndinenge ndaakudiwa, or withdraw foot, supply yayo mbokupusha foot, pawakuda kudini, or breadcrumb kwa foot, kana kuti love bomb kwa foot. So because of all of these things zviri kuitika it is psychological and it an emotional level isingagoni kuoneka nemaziso. And even ari kuabuse anonge asingatozviite sei futi kazhinji kacho haatozvioni. So at the end of the day tinoona isusu vari kunze tine tiri kungoona munhu ari kugara, but tichishaya kuti chii chiri kumbonyatsoda sei nai, chii chiri kumboitika. But munhu ari kutotamba nepfungwa dzemunhu nemaemotions emunhu. And trauma bond yacreateka yaya yakunetsa kudini nai, kudambura zvekuti tikaenda naye kwamaimufundisi maimbiriri, tikadoenda naye kwatete, tikadodii, tinoshaya kuti zvese zvatinogona titaita sei nai, taedza. But it is because of matrauma bond. But matrauma bond aya in as much as ari strong zvakadaro, zvinhu zvinogonawo futi kubatsirika munhu akagona kuemancipatwa from the trauma bond. But zvinenge zvaakuda kuti munhu ange achitaurwa naye, munhu ange achiwanawo even professional counseling to help kuti the trauma bond ibreake, so that they can be free from this cycle of abuse yatiri kutaura nezvayo. Ndinodaira kuti mareasons acho akawandisisa ariko, ende nguva yedu iri kukwikwidzana nesu. Ndoda kuti timboenda kumwanasikana wedu uyu, maybe from angle yenyu mimi yevana, kana makatarisa nyaya yekugarira vana, imimi munotiwo kudii, because ndimi vacho mune makagarirwa? Inini from angle yewana, what I can tell is vana can sense kana mumba muine zvikuitika. Saka patiri kuti imimi makagarira vana, isusu vana vacho tikuona impact of abuse iri kuitika, inolida kuti isu tive ne-lack of confidence chaidzo, kutotadza kuita confidence in life, and even kutotadza kuziva kuti
saka tiri chii, because paunosvika kumba paunodiscassa kuchikoro panoenda out unenge uchitoona vanhu vachitaura about families but you know kuti kufamily kwacho hakuna chiri kuwanikwa. Saka you see kuti with that type of trauma kune inonzi vanogarira vana vachirohwa vachidi muchiexposa vana kune environment yakadaro, vana vanopedzisira vachidawo a peaceful environment. It's actually a need yevana. Saka mwana akatadza kuwana peaceful environment chinoitika ndechekuti achaitsvaga kumwe. Saka mona ma-alternatives akutora vana vakuenda kuma-drugs as an alternatives. Most vanova vari kuita ma-drugs, if you trace it back, unogona kutoona kuti yange nyaya yekumba vachinzi vakagarirwa. Chimwe chacho chinoitikawo vana vanotizira kumitiswa vari vasikana voti ini chitona nenditsvage chi kwekuenda ende kwaari kuenda kwacho hasi kuzoti achanosvika achisangana nei, asi angoti nini ngandimbotiza because kumba kwacho hakuna zororo, manheru vanhu vari kungorovana, makuseni vanhu vari kudai, chese chiri kungoitika chingori nenoise. Saka uri kuona ende vamwe vanogona kusadaro, vamwe vanogona kutanga kuita ma-suicidal thoughts ekufunga kuti I'm not equal to other children, handina kufanana nevamwe vana vandiri kusangana navo. Saka zvese izvozvo zvinoita kuti mwana even performance yake zvaifanira kunge ari semwana, because mwana kuya munyika haana kukumbira. Isusu sevana tinchingokumbira in peaceful environment. Zvinhu zvekuti muri kugarirana muri kudii, if you considered us as kids kuti are you even uri kugara, are you going to give us a peaceful environment, isingaite kuti tizoite madecisions ekuzofunga kuti asi mai vedu vaindiexposere kune zvinhu zvakadai. Saka isusu side revana tinongoti hatizive kuti your reason might be chi, but consider chi side redu, because chatinokumbira is an environment that we can excel, because we never begged kuuya munyika munomu. Saka iwe as an individual munhu muhombe ndiwe une responsibility yekuona kuti mwana wangu uyu ndikagara achaita environment yakanaka here, kana kuti ndikaenda achanoita environment yakanaka here. That's now your responsibility, despite whatever marriage yako yazvabringa. I think ndo side revana randingada hangu kubudisa. Ndoda kuti nditi pawati hamuna kukumbira kuuya panyika ndo reason yacho kainochiita kutoti ndikugarire vachiti ndikugarire kana baba vakugarire hauna kukumbira chirega akudiite sei naye ndikugaririre iwewe pane kuti apa ndatozofunga pane nyaya imwe yatakamboverenga yemwana I think anga ari kuhigh school aka-attempta suicide hake kuzofa, but mukunyora kwaanga anyora kuti nenhau yekuti mai avaigara vachirohwa vachiita sei, and vaitoverbaliza kuti ini pamba panapa handibve nekuda kwevana vangu. Saka uyu mwana uyu akaizvitorapo himself kuti mama ndofunga inini ndikafa muchagona kuzofa panapa kuzogara zvakanaka. Saka uyu mwana atoona kutoti saka mai ava kushungurudzwa kwese uko vari kushungurudzirwa isusu vari kuda kuti protecta, saka maybe inini hangu ndikafa vanokwanisa kusara vachiita sei vachigara zvakanaka. Inini ndoda kutsanangura pandati handina kubheka, ndiri kuti mwana mudiki tinoinjuswa everything. For example, brain indete wangu anondudza kuti mwana anozvarwa asina chinhu chese anodzidzira. Saka kana ndiri kuti hatina kubheka is environment yauri kundiitisira ndichadzidzira, saka ndichaabsorba chii, and inini as a person perspective yangu wandiexpose environment iyoyo ndichazoitei. Saka maona kuti unenge wakufunga kuti bosi vachirovana vanogona kunge vachitaura kuti vana vako ivavo chichi zvamamuchitaura izvo, saka iwe wakuto zviri kubuilda up. But as iwewo uri munhu mukuru, imi machiuza kuti murugarira vana, handiti uri munhu mukuru wane enough reasoning capacity zvokuti wandizvara une 20 years ndine 0 years, you can reason enough and take the pros and cons kuona kuti alright mwana wangu uyu how best can I give a peaceful environment to my daughter or my son despite what I'm going through, because they are most vulnerable. Maybe you might consider your side kuti neni ndotogarira vana kuti vakure zvakanaka vaite se, but sometimes they are my extent of environment yauri kumu-expose. Ndova ndiri kuti isusu tiri most vulnerable than you, if I can say. We are more vulnerable than you, so consider us as the children. Yes. All right. Thank you so much. Ndabatikana nezvataurwa nemwana kuti you know when married people or when parents make some of these decisions vanogona kunge vachiconsider havo kuti ndiri kugarira mwana kuti ndimake sure kuti haasi kuzorerwa nastepmother vachange vachimurova kana kuti vachange vachimudii. But while we are making those considerations, sometimes we don't realize or think about the mental health impact of some decisions that tinenge tichiita, for example mukugarira vana.
So maybe let me say this as a therapist, I know vanhu tinozviona muonero wakasiyana panyaya dzakadai, but muchaona kuti I have dealt, for example, with a number of child clients, be it vana vachiri under the age of 18 or adult children, you know, vachiuya kutherapy for different issues. But chandingagona kutaura ndechekuti what I have noticed mukushanda nevana vakasiyana siyana is vana vari kubva mumafamilies mazhinji avari kugarirwa as it way, they present with a lot of mental health issues dzavanopresenta nadzo. So muchaona kuti vakawanda vacho it's a result of zvinhu zvavari kuona kana zvavari kuexposwa nekunzwa, kuona nekunzwa kana kuitirwa mukati mefamily iyoyo yavanenge vakagarirwa. Muchaona kuti for example tinomboita divorce mediation you know, therapy sessions as family therapists. I have dealt with divorce cases where I have had to be the one trying to then also playing the professional role of disclosing about the divorce to the children. And I have had sessions, for example, where I'll give an example of one session where there were 2 children, one like both being in primary age, you know. Both of them ndiri kudisclose about the divorce of their parents. They said, you know what, this is actually good news. Vana vacho this is actually good news. So while I as a therapist was thinking this is going to be very bad news to these children, while the parents also had to seek my services for disclosure because they were afraid to say this is going to be terrible news to these children. But actually to these children it was good news. And I then was curious. It good news? I then was curious to say, how is this good news to you? And then one of the older child said to me, you know what we have been going through for the past few years, Kumba, na mama na daddy, was very toxic. We were so always unhappy at home, taiona zvakadai, zvanga zviri kudai, and it has been affecting us zvakadai. So it's better hazvo vakagara kwakasiyana. So that we can be in an environment isiri toxic, inogarikika. Vana vacho wedhere kuti toxic vakuriziva vari vadiki. Ende vana vakunzwisisa nyaya idzi kudarika zvatinofungira isusu vanhu vakuru. You know, and they even highlighted mudiki wacho akati mama nadhedhi vaigara vachirovana, last time pavakarovana I think akatokuvadziwa in the process, crying and all of these things zvaiitika pamberi pevana. So sometimes patinoti kugarira vana dai tairealizawo again the impact and the influences yazvikuita kumental health yevana, kudevelopment yavo, and again so even working with older children like herself nevamwe vari mazera ari over 18 vanotaurawo zvakare nyaya especially for example mayouth echiskanaya vakawanda vacho vanopedzisira vave a very negative perception towards marriage. Nekuti vakawanda vacho they don't want to get married. They don't want to get married because of what they have seen, because zvavaiona mukati memba izvi kunzi kugarira vana, this is now what their perception of marriage is. Angofunga kuti marriage chinhu chinorwadza chekungoshingirira chekungodini, and at the end of the day they start having anti-marriage views, they start being radical feminists. When I've worked with older children or adult children like herself, nevamwe vari kuma-teens nevakuma-20s into their 30s, vechisikana who grew up in environments dzainzi tiri kukugarirai, these environments also shape their perceptions and attitudes towards marriage. So mukuona kugarirwa uku, most of them end up thinking kuti saka ndozviri marriage inorwadza inge ndeyekushingirira, to the extent that most of them they actually are anti-marriage, havatodi zvekuroorwa. Vakawanda vacho vanotaura kuti you know what, ini hangu zvekuroorwa handidi, and if you get to explore my reasons navo ndo mareasons avanopa. What my mother went through I don't want to go through that. Ini handina simba rinenge ramai vangu rekugarira zvakadaro. Vamwe vacho vanopedzisira vatoti you know what, ndinongozvigarira ndiri ndega, ndotsvaka hangu anondipa mwana kana zviri zvekuda kuita vana, ndongotsvaka anondipa vana kana zviri zvekudawo kuti ma-physical needs hangu amitwe, ndinongotsvagawo anomamita, but not in the environment of what? Of marriage. Vamwe vanototi zviri nani nezvandakaona zviri vanhurume mukugarira kwaiita mai vangu, zviri nani zvangu nditogarisana nemumwe munhu wechidzimai pane kunge ndine munhu wechirume. So it ends up having my issues or my implications akawanda beyond what we sometimes think of patinotarisa nyaya dzekugarira vana.
Yes, ngatienderere mberi neyo nguva yedu iri kukwikwidzana zvakanyanya neiwawa madisadvantage kana kuti maimplications ekugarira vana. Regetende pana mai mafanuke gogotoziya pamuri. Inini hangu kuona kwanoita kuti sometimes not ndisiri kuti inini vana ngavarege kuva sensitive, but sometimes ndikuona kuti generation yatava nayo yevana vatava kukura navo iko zvinezvi vakukura vakuita vatingati mazai. I don't know if I can use that word. But apa handisi kureva kuti maparents ngaaite ngaagara abusive marriage yokuti ari kurohwa achiitwa zvinhu zvingori zviri extreme. But at the same time unozodiscover kuti vana vemazuva ano nenyaya yokushandisa iro rwedi rwekuti abuse. Kutoti watongoti nhasi manzi muri kuda kuenda kuchikoro kuti kune visiting day wobva watadza kuenda iwe for some reason unoiswera kuti handikwanisa kuya mwana wangu chichi anotofila toti I've been abused otopinda mulevel yekuti kana even kuzvisungirira. Saka tiri kufila kuti there is a certain element yekuti vana vedu vanofanirwa kuti vangodzidziswa kuti vazive kuti life is not perfect. Rangarai kuti chimwe chinhu chiripo chokuti mamarriages ari kuaffectwa ari kuatakwa naSatan. Because anoziva kuti mari paakainstituta marriage aiziva kuti within a home nababa namai neinfluence yababa namai ndo munokudzwa mwana anenge akakwana kuti akwanise kuita saupenyu hwamangwana. And mumarriage imomo hazvirevi kuti munenge muri perfect. Marriage yacho inenge itori nezvimwe zvinhu zvinofanirwa kuti mangwana zvitombovanetsa kana kutombova chingurudza zvinenge zvangoitika kuti vana baba namai vatadza kuwirirana over something. Saka vamwe vacho manje vanobva vazotora zvinhu izvozvo to the extreme yongoti kune abuse. And when we start looking at my definitions of abuse, even when you are not in very good marriages, you always find my elements of abuse and But I want us to teach you, vana vedu patinenge tiri kuvadzidzisa zvatiri kutaura nemwana vana vedu kutaura kuti marriage is not a walk in the park. Itori nezvinhu zvirimo zvimwe zvaro zvinoitika zvokuti munotoshungurudzwa even sevana muchikura, but it's just part of the process yokuti tidzidze nokuziva muchikristu upenyu hwechikristu zvakashatira chitema nezvachinoita, but not to make you kutopesa wazopesa decide kuti no marriage is bad and so I don't want marriage. This whole thing kuti vanapesera paconclusion iyoyo ndeyokuti izvo Satan ari kuuya in a subtle way kuti varidzi vakapinda mumarriage vacho ivavo varipo vave ivo vanotoipatsanura kuti isamira nevaya vari kunze kuti tese tisvike paconclusion yekuti zviri bheta vanhu vagare vasiri married kuitira kuti zano raMwari riya rikuti kuve nemamarriages riputsike. Saka tikasachenjerera isusu vacho maparticipants emarriage topesa taduva vacho vashandiswa naSatan kuti tiadvocate his purpose yaruda kuestablisha panyika yekuti pasava nemarriage. Nokuti muchaona kuti panenge pasina marriage one of the disadvantages iyoyo yokuti kusagara noti munhu otora odecide kuti ine nyika handisubata zvakanaka nemurume uno vari kundinyima mari ndaakubva ndaita vana 4 pano nemurume uyo mangwana ndabva ndaenda pano mumwe murume ndakunoedzaka because ndabva akauko ndotsvaka pane rudo ndonotwa kumwe rudo ndowana rudo kunouya uyo ondipa vangwana 2 pamwe pakati apo ndatsamwa sifara chimwe chinhu ndobva ndada futi kuti ndite futi vangwana otodiscover at the end of the day ndava nevana 6 ne-different set of fathers. Lesson wofuti imwe yandiri kupa vana vaya even though vana vacho vari kugara muenvironment yacho atiri kuti peaceful iyoyo ndikuti vapo futi imwe lesson yekuti vasaregada marriage the way God has created it kuti it's a sanctified institute inofanirwa kuchengetedzwa zvokuti sometimes it might have some suffering that we have to go through to preserve it, not for people to stay in abuse but for people to be able to know that there is some kind of suffering and some kind of hardships that we will face in marriage. I think panogona kunetsa kuti tidefine kuti nenhau yekuti hardship iri acceptable tolerable ndeipi nekuda kwekuti ipapa patino ndo pambobuda gogo vari kutaura kuti vanhu vechikuru vanogona kuti iwe uri mu7 years marriage chiicho chichi saka toti how do we empower people kuti uzive handipane pekuti Job akapiwa matambudziko handitika akangomagamuchira akatoti murume kune mudzimai wake usataure sechinai sebenza handitika oti izvi ndo
saka muri kureva here kuti vanhu vari mumarelationship mamarriage ari kurwadza they should accept it as their portion for salvation kuti ndo portion yangu kuona vanhu kutaura ipapo kuti ndiclarify zvandinoda kutaura ndezvokuti izvo semakristu tinofamba nemweya mutsvene anotiratidza achitiudza zvekuita pane zvinhu zvatee tiri kuita in our lives. So wasangana nemahardship acho taurirana najehovha. Jehovha vanokupa the direction of where to move or which direction to go. Pane mamwe kind of hardships aunofesa marriage which are there just as lesson points or points dzokukupolisha iwewe as a person. Apa I am not talking about ndingomeka sure kuti mundomeka ndataura nyaya yeabuse yokurohwa yokuabuse vachinzori kurohwa uri kuitwa but ndikuti pane mamwe issues like take for example simple example yokungoti murume wangu andinima mari asi kundipa mari ndiri kungozvisapota ini ndiri pano ini ndakutonoshanda kuti ndiwane mari yekuchengeta vana nokuita zvimwe izvi. Pamwe murume wacho ari kuita go through a process yokuti adzidze kuziva kuti mukadzi anochengeta sei. Pamwe ari kungofunga kuti ndatsamwa handichakupi mari, but God can actually be able to take you through that season. Ukatokwanisa kutoti ugare nevana uchivashandira iwe, murume wako unozosvika pakudzidza lesson yekuti hey sorry ufunge time yese iyi ndandaiita izvo kuti ndiregedze kukupai mari zvasina kunaka. I'm just giving some examples, but I believe that each person Mwari anoziva my level of tolerance of what you can and he can guide you. Saka kana ndiri kunzwa zvakanaka ndinzwa kuti ari kuedza kuti titi marriage is not a bed of roses. Yes. Because maroses mune minzwa. Yes. Those challenges we meet anoita harden relationship. Yekuti someone will feel for you, did I do this? But at times, munozona manji kuti kana wachigara ipapo uchigara ndanchine point inaidotaro the reason why some men kana kuti ladies vagare mumarriage iri toxic yemanga mutaura, the way they started that family vanotanga maprojects vari tu baba namai. Saka project iyoyo kana yakubhuma yakuite zvakanaka, you find kuti mai kuti wachasiya umwane zvakadari kana baba kuti wachasiya wachiziva kuti uyu akaenda anoenda nezvakadari. Saka wanotora shield kutora vana seshield kuti ini ndichagara pano yeti zvaakutogarira pana iproject yake iri kubva imari yemari iri pakauya pano murume asina chinhu ine mari kuti ndichimusiya simba rangu rizochiona umwe mukadzi which is not right. Ndoda kuende kune mwana musikana wekarigana mazuva consider here ndo zvindinotaura kuti kune mwana wekare inini ndambotaura zvakuti ndakadzidzisa for a long time. You could tell mumba mune vana vari kushushwa nestep mother kana kuti nestep father. Zvekuti I remember mai vamwe wakabuda wakati ndakusiya vana uchiwaziva ane mareasons ake sezvataurwa naNetsai ane mareasons ake akasiya, but baba wakanga wasina nebasa nemwana wacho wakati siya mwana wangu panapa zvataura siya mwana wangu pano akamsiya. Mwana iye akanga akuchengetwa nemukomana webasa, mukomana webasa akanga akusodhomaiza mwana iye and we picked it kuchikoro kuti there is something wrong with mwana iye yuyu and petakazoenda kuna baba wacho kuti chiende nemwana kuhospital uyu. Pavakaenda baba iwo vakashokeka, vana vari kuabhuswa zvakatonyanya nevanotishandira maneighbors idzo hama dzinobonga dzichikurudzira kuti siya vana ivo ndo vanozouya vachiabhusa vana ivo. Saka ndo zvinoita kuti dzimwe dzenguva namai tinzwe tichiti ndikasiya panapa murume wangu anga ane girlfriend yake, saka girlfriend yacho ndinoiziva ichatouya panapa manje ikauya panapa vana vangu is better ndife ndiri pano. Ndiwo chimwe chinhu chinoitoti vanhu nokuti tinozivana because ivo vana babavo vanotora kana magirlfriends eshamwari dzedu dzatinoziva kana kuti mucommunity dzinozikanwa zvoita kuti inini ndoti ndichagara ndiripo, but ndodongo nditaure kuti ngaticonsider vana because vana ava kava zvaambotaura kuti at times tingangotaura kuti hatina kukumbira kuti tidini tizvarwe. Bhaibheri robva kuti vana muri chipo chinobve kunani, chipo hachikumbirwi unongopiwa, takangopiwa vana ivo. Saka tinofanira kuti respect
nekuachengeta nekuaprotecta vana vedu. Nguva yedu yanyatsopera, asi hatisati tatombobata kuti tinzwe kuti saka toita sei, kozi tine zvinhu handiti pane pari kunzi ndoda kuprotecta vana kubva maybe abuse yavachazoitwa. Ini ndikabva pano vana ava vachazosara votambudzwa, kana kuti ini ndikaenda navo murume wandicharoorana naye pamwe ndiye achauya otanga kuabhusa makanaka, nekuti haasi kumuona semwana wake, ari kutongoonawo semhandara uya tongova. Saka zvinogona kukanganisa izvozvo. Saka how do we strike a balance? Toita sei tibatsirane? Because kune vanhu vari kugarira vana, ende vana vacho vari kugarirwa vacho vatokutone mental health issues. Ivo vacho vari kugarira vana vatoone mental health issues, vamwe vatobhodha pedepression kana kuti suicide vari mukugarira vana imomo. Kune vamwe zvakare vekuti mukugarira vana mavari kutoita imomo zvinhu zvacho hazvisi kutomboita zvichiita nani. Hopu yaari kuti ndine hopu yekuti pamwe achazodzoka murume uya, pamwe murume uya achazochinja akazofunga nezvangu, hazvisi kuitika. Toita sei? Ndachida kuenda pataurwa namai mafanike kuti we should not spoil vana vedu tiinawo despite the situation iri mumba imomo, kuti ndakugarirai vana ivavo. Iwewe kana uri baba wagarira, don't spoil. Vana ngavadzidze kana kuita basa, kana kuziva kuti life ndiyo zvayakaita. Usangoti chero mwana akauya achiti ndoda zvakati. I know of a father anotengera mwana Benz kuti aende naye kuchikoro, and let alone akazoita accident akakwadza wana wanhu neBenz iyoyo, because there was no need yekuti vamupe chii Benz iyoyo. Saka ndiri kuti kana tagaraka vana vedu tisavaite kuti vabve vaita porridge yevana, ngavadzidze upenyu. Kana dai kuri kuendesa kuzvikoro, endesawo kuzvikoro zviri nani, zvinopawo dzidziso, kana zvechechi, kana chikoro chaunasoziva kuti ichi chikoro ichi chinodzidzise zvakanaka, kwete kungoendesa kumachipi school eunongoti nekuti kwakachipa regai ndingoendesa mwana. Kana wafunga kuti wauda kusara iwewe mai, kana wafunga kuti wauda kuchengeta vana vako, chishanda nesimba kuriritira vana ava. Don't expect to depend on the man kuti murume ngadini wakuda futi kuita noise pamberi pewana. Chishandawo uchikwanisa kuchengeta vana vako. Alright. Ini ndinofunga kuti maimbiriri atimbozvikundi tisina Mwari, tisina munamato. This issue yekugarira vana iri kuti iri kubata baba, iri kubata mai, yobata vana vacho nezviri kuitika. Nekuti kuona munhu atongosvika pekuti kugarira vana, patambotaura paye tichiti izvo tiri kugarira vana, taenda panyaya yekuti tataurirana kuti izvi ngatiite so, tobvumirana tese mai nevana baba kuti vana tisambovaudze nekuti tatadza kuwirirana, asi isusu ngatichingogarai. Panenge pari right? Pari wrong ndepekuti vana ava vari kuona mai vachiita sei, vachirohwa. Kana tiri kumbotora kuti mai vachirohwa, baba vachirohwa namai, mai vari kutotora poto vonotanga kungongodza kana kutora mugoti wakadai vachitaura nezita, baba vakaita sei, vakanyarara. Vari kurespekta kuti tine mhuri. Vana vaivai hatizvigoni, hapana anozvigona kana pakasapinda Mwari. Chinhu chaapo ndechekuti kuti tiburitse zvese izvi tiwane solution ndeyekutonamata. Kubva kwandiri inini mai baba zvese nevana vari kuona kuti vana vamwe mai vari kutodedza, baba vari kutaura kuti vana vangu ndigere panapa ndakagarira imimi, ndinoda kuti mudzidze, don't worry about these issues, zvinopera. Inguva imarriage, ndakansela, ndataura nevana, ndadzidza nevana, but chinhu chiripo ndechekuti ngatibatanei, tiise rudo rwekuti tinge tiinavo vana ava. Watakubatana naye ndei kuyana, kozi kune asisi achatokudi, handitambopa example yekuti achatokudi tobatana papi, kozi kana asisina rudo, tatadza kuita divorce, watadza kubuda, wati ndiri kugara, chigara uri pamabvi, hausi kurumborwisa wega.
kana watongotadza kuti apa tatadza kudhivhosa tati ngatigarei chitogara uri pamunamato nokuti uda kuprotecta chi uda kuprotecta vana uda kuzviprotecta iwo pamwe iwewe kumba kuya kwatati uruda kudzokera kwaramba kudzokera kaka mai avati haudzoki saka iwe uruda kutongogara ende uchigara uchiziva kuti munhu anonzi step mother achauya kumwana achataura kuti kuna maka wamama muchitaura kuti maka achanga achirwisana neni step mother because akaona kuti mai vangu vakabviswa pano izvi zvinhu zvauri kurira izvi ndezvamai vani ndezvamai vangu saka anoti maka anenge achitorwisa kurwisawo kuna step mother vari kurwisa kuti zvinhu izvi saka pane hondo inoda kuti Mwari vatibetsere kuti zvinhu zvese zvibude. Ndoda kuti regai time yedu yapera mai mafano kundibatsirei nenyaya yeprayer. Does prayer replace duty? Can prayer substitute duty? Kana tochingoti ndakusani anditamboti marriage is a bed of roses but apa hapana rose patori bed of thorns patori nema thorns. Can I then say kuti Mwari pana pandiri pamathonzi chingoisai henyu ningi pamitress inini ndiri paningirini pamathonzi andiri kuona ndiri kufanira kuti ndingobvisa mwana pamathonzi atiri. Can prayer substitute ningirini naimi? No. I don't think that's what Mwari akati created tine power of reason. And power of reason inotibesa kuti tikwanise kufunga zvinhu tichiweya ma-options over things. I know like example yaleda kupa yemubhuku ramai White rinonzi Adventist Home. Uipa vanotaura pamusoro penyaya iyoyi yevanhu vanenge vafunga kudhivhosa. Vanobva vataura, I will just read statement yacho. Vanobva vati God gave only one cause why a wife should leave her husband or the husband leave his wife, which was adultery. Vobva vati let this ground be prayerfully considered. Saka vakutaura kuti pane macases okuti for sure this situation is there, it's a ground that a person can use kuti I want to live out. But he said let it be prayerfully considered, which means vakuti ushandisa power of reasoning yako tichitaurira naJehovha. Jehovha wako kutaridza ma-options kuti this is the option and this is the better option, this is the worst option. When you read that chapter further on vanotaura kuti kana uri mai uchida kuti waona kuti no I want to leave this relationship, if position yavana vako ichizoita worse than it would have been had you stayed, zviri nani ugari because unenge uchikonzida chiposition yevana vako. Saka obviously the duty yokuti uite engage your reasoning power uchikumbira counsel kuna Mwari anoonesa iri also important. Because remember kuti if I can just give a simple example yokuti wati iwewe murume uyu haasi kuita zvinhu zvaari kundiitira hazvisi kufamba, inini wacho handisi kufara nevana vangu hatisi kufara, takuda kubva pano. Baba vaive vari paprocess yokuti pamwe vasati vanyatsonzwisisa zvavari kuita, vobva vati maybe 2 years down the road vochinja vova a very good husband ari kuti apply the very things that we are not getting. Mwari ari kuziva kuti unofanirwa kumbotivira rimwe gore uripo kusvika zvadi zvanaka. The person who knows is only God. So ndiye ega anogona kukuudza iwewo kuti chi apa imbotivira. Saka kana indoti inini vanhu vanenge vagere vakagarira vana vatiparana naJehovha wavo vachiona kuti ndo zvandofanira kuita, ini ndodoti it's okay ngavagari because Jehovha ndiye ari kuvaudza kuti gara. Pamberi apo zvinogona kuita sei kuzonaka. Reason it out and see weigh the options for your children. Ndinodaira kuti tichifanira kuti tizoita part 2 nekuti time yedu yaita sei yapera. Ndichangoita kuti kansela yedu mutitaurire mashoko ekupedzisira mwanasikana wotitaura bvawanamata. Alright. Todautenda minding. Well, maybe my last words would be to say, as a mental health practitioner, as a family therapist, what I have at heart is number one, the lives of people in their sanity, their mental health. So, takatarisa nyaya dzekugarira vana dzatiri kutaura nezvadzo, as we make these due considerations dzanga dzichitaurwa nana mama kuti unorizina unoweya unoita sei. What I would want to give as advice to women out there is to say, kana uri mukati mesituation yekuti marriage yasvika ipapo yarwadza yarema zvakadaro zvekuti waakuti ndakungogarira vana, you need also to make considerations kuti is your life safe
is life safe, because kune vamwe vari kugarira vana when their lives are in danger. I have dealt with a number of cases where women have been battered to the point of almost losing their lives. I've worked with women who actually acquired impairments, disabilities as a result of kungogarira vana, achisuffer abuses are extreme. Then I've also worked with women whose mental health, outside of the risk to life because of physical abuse, I've also worked with clients whose lives have been risked because of mental health complications deriving from kugarira vana. I've worked with people vakapinda severe depression, extreme depression, nemhaka yekugarira vana. Some people, even kune vamwe vatinotoziva clients who became psychotic, you know, as a result of nyaya dzakadai. So I'm saying, while you weigh your pros and your cons, please make sure that your life is not at risk. Then vana can also be used as a weapon. Kana tave my environments atukutaura nezvawo. Some children have actually lost their lives. Vauswa, vatriangulatewa nevabereki. Vana votouraiswa in the process. Vanhu vari kurwawo ndodzani dzavo. So make sure your life is not at risk. Your children's lives is not at risk. Then also make sure that your sanity and your children's sanity is protected also in the process. And above all, as we try also to weigh these things, as women, let us learn to use logical reasoning. Most women tinoshanda neyatinoti emotional reasoning, and at the end of the day we end up making decisions asina kutinakira, asina kunakira vana vedu. So dai Mwari atibatsira tameka logical reasoning, logical decisions, and also to use discretion and wisdom in the decisions that we make on whether we stay or we leave. Nyaya yacho haina kuchipa, inoda kuti Mwari vatibatsire kuti decisions atikuita Mwari vava ivo vanotitungamirira. Mwanasikana wotitaura in brief, one sentence obva wanamata. Parita, inini ndakandauya pano kutaura zvevana, ndinongoramba ndichingoti pamadecisions achamekwa. Vana vane need of peaceful environment inoita kuti vakure vachifilawo kuti vana sevamwe vana. Saka whatever decision that you make as a human, munhu mukuru, consider vana. Matei tenzi tokutendai nediscussion yamatizarura kuti tikange tichitaura zvatataura. Tinoda kuti namatira maviewers vachateererawo nesuwo watanga tichitodzidzawo paino platform. Takumbira kuti Mwari pamadecisions ese achaitwa, Mwari ngave ari inspired by you, and also mubatsire vari in need of help kati meino nguva mukwanise muchivabatsira even pamadecisions avanomeka. Nanamanda nchipata nezita Jesu Kristu asingaperi. Amen. Amen. Salihamba kuze
lihamba kuhle kumzi